Muri pakapera ndare tichizokuti munozodzoka zuva ranhasi takati timbokupai mwedzi kwekubudirira pane zvakafamba here pamakabva kana hapana zvakafamba waenda akatotanga chiri panapa mambo wakatinotakura motikari ndendenai akatotanga toramba richiri panapa kukura motikari Sorry, Mambo, takatoenda test. Akatondisira pageti. Akatobva ipapo achingofuratira batozokwidza maneri kwamai vakubvira nanhasi ndokwaanongorara. Ko amai maina kufundana na. Okay. Rabi. Where you measure kuno kama? Saka bisa bugara babuye. Ndio zinore yake. Awe sabu chamona ne msangana ni masabu kumzeita. Mona mzeita. Gare hipa bugwe. Kuti zvamakadzi muno hapana chakafamba. Mukadzi uri kuti murume ndiye ngasiri yakumba. Ndizvo zvebashana wasiri kuenda ndagara kumba takatobva kumba noti handikwanisa kugara kumba noti handakusvika kugara kumba zvakandiitira zvarigona kuzvikwadza nokuti patikambogara dare kumba uku akati ane plan A, plan B, plan C. Saka ndichaziva kuti plan C yake ndekuita sei. Saka handikwanisa kugara kumba achakwanisa kugara kumba imwe chete naye ndikutotya takutotyira upenyu hwangu. Okay. Saka tungoti hauchadi mukadzi ndokoti ni short hauchadi mukadzi. Ndichakwanisa kugara ndakutya ndichaziva kuti Vachikodzero zvineti akatora chitoko changu chemukati akachichikanda mutoilet handizoti akana nechokupa kana chigadzira nokuti izvo zvakatondisunga asisiri murume bane bane. Nemwana wakuramba mukadzi yoiwa mukadzi chichazinourwa ndinandigarira kadaro pananofunira kuwadzakadaro ndakakakuti kana zviri enda unogara nemukadzi pamusoro iyi takabira inini ndiri muzukuru wevanhu vari vaviri. Saka nyaya iyi takaipindira ndazwa kuti vanhu vari kunetsana. Isu zvatinoziva isusu kugara kwemhuri pari kupesana kuchitika pamusha vari kugadzira nyaya idzodzo vazukuru sesu kana vana atete. Saka nyaya ndakaipindira semuzukuru ndine simba kwazvo kuti nyaya enda kuti igadzire. Ndambozwa nasekuru vangu kuti kunenge mukoma wake akambouya kuti agadzire nyaya iyi akabva apiwa tii nambuya avadzoka akudi akusekwa tachi ambuya. Saka indi atora nomukadzi wangu kuti ndinogadzira nyaya iyi. Ndakabva kumbawo ndine flask ine tii kuti samwe tii yani yevanhu ava kuti sekuru akazofunga kuti kuti ndatekwa nani naambuya. Zvavanoziva vese vari vaviri kuti ndakaya neflask yangu yetii kamwa tii pambawo tese ichitigadzise vanhu pakupesana kwavo kwese. Saka ndataura navo pakupesana kwavo kwese ini ndaisapota ambuya ndichiitira kuti ambuya vakaya pamusha ndiwo vakasawana vanomubatsira vakafanana neni havana mwari vakasa kuti vabatsira nezvazvo ndomagadzirwa vataura nyaya dzakafanira dzidziva vanhu vanenge vachishupa musha yavo. Saka ndaisapota ambuya inini svika ndaona ambuya matora aita vacharaita zuva amwene vavo ndovanenge vari kudi vari kukonzeresa problem iyi papa. Ndakaenda kuna ambuya amai vangu asikura kuti chii chiri kuitika kuti ndione ruzivo kuti problem yakamira sei. Asi ambuya vakatiratidza pachena kuti ambuya vati zvomuroora wavo kuti aite respect murume wake
ndo pakaita problem huru. Ndikataura zvakanaka. Saka ndo pandakadzoka idiri kuda mbuya. Asi kuti wakasipo. Ndikati mbuya kuti nyaya igadzirike nyaya dzemusha yano. Kugara kwavari vakadzi. Mudzimai unofanira kuzvinipisa pamberi pemurungu wako ndokuti zviite ugari wakanaka. Wakati pandasuma ndiri pano kuita bhuru woti wari pano hazvisenzi. Ambuya ndakuti kana asati wasvika wambuya kana pane zvakakanganisira zvamasimbataura nokuchiita imi ndakuti kana asati wasvika waya mungoti soil masunzira dzikidze kutangasa kutotaura kuti wadakaita idi tozochimbira nasikura pane problem dzari vanadzo kuti mumba yenyu isaparara. Zvikuru zvakanaka vabvuma kuti kuyambuya sezvinese vakabva vasvika yaiti vanosa vachiita izvozvo zvinduza kuti zvakafamba sei yaiti kasvika vasvika sekuru hakusi kupfugama woita wokudarukira akabva asvika sekuru vaya ndikati saka zvaita zvakanaka ndati mudzive wangu ndikati ambuya sekuru vadi vauya chiita izvezvi zvachitaura izvezvi. Ambuya akafara ambuya itai izvezvi imba zvichivavana kuti imba yasekuru vangu isaparara. Ambuya itai kana zvezvi zvazvisikana nasekuru zvatarangana. Aiwa muzukuru acho zvatikode kubva varamba zvachose. Saka ndoproblem yakaitika yekuti zvo pakugara kwevanhu mudzimba dzavo nyika ndoti zvokatedzana varume navakadzi asi hazvivaki misha pachivanhu chedu. Zvakaivata kuti ambuya dai vatipfuga pachena vakasvika kuzvonana afambira kana sekuru hazvaziva ndoproblem kuti iri kuitika. Ambuya vakuramba vakatitanana zvokuti kana kumbokuita unogara magara muita madzimai edu kudzimba dzenyu. Saka ambuya akavharamba vakaoma kuroma kuti zero chii chiri chinovagara nokudzimba yedu imba kugara nemurume nomukadzi muchidanana zvatinoziva zvino mumba macho havadi vagarise murume nomukadzi. Saka kuti ribanikidziro ngazviitike chete asi zvizobatsira asi ivo ndakazvigadzira varidzi vazvo zofamba. Saka tinobviratarura mbuya nasino izvazvo chii chakavagara chokuti vasaite semunhu womukadzi ari pamurume wake ndotoda kuzvakanira nhasi unerero. Anovaka munhu ndiwe muridzi, anovaka imba ndiwe muridzi. Isusu tiripo pakuzombofurudzira kuti zvitase fambe mune zvakanaka. Tinotarisira kuti imimi pautu hwenyu hamena amai imi murume muchiri kumuda here. Tirati tinzwe because murume ataura imi murume nyatsotaura yakapembedana kuti murume muda here kana hakuchamudi. Tirati kana takunyatsotarisa nyaya tinyatsoitarisa because murume atotaura saidi rake. Imimi murume muchiri kumuda here muchiri kumuda. Zvataurwa nemuzukuru chokwadi vakini zvavangachitaura chokwadi mavo sinandabvira kumashure kwese muchikumbira kuzvinasangandisa angasingandizi aingoti chaingondiudza aikwanisa kundiudza kuti muchade kuti ugare pamusha pangu panapada kunza nomukadzi ndozvaikwanisa kundiudza. asi havati makamhenge mawirirana nemuzukuru koi makati monyadzisa muzukuru navangoita izvozvo zvakanga akuudza imomo oita kuti arambe pamberi pemuzukuru. Amati ndo zvamungadai makaita woti munhu anzi munhu unowana anokurerera pane pamwe unozozvaa makazona takati tishedza wotoidaitira kuti kana maakutaurirana anatezvara vachiita se vachinzwa. pamusoro ino nyaya yangu achinotaurira kunzwa nomukadzi zvotaura zvino ini handambirana kuda kutaura nomukadzi handambirana kuita mumukadzi mukadzi uri pamundisa 2019 andi ndikambosika naye 2019 azodzoka semataura andikaita last time mapepa airamba ndione vana mapepa aya
anoda kuti ndiri mukadzi wangu ane hasha ndiri kuti anokuti agare nevanhu. Akazodzoka 2019 akadzoka pane mukadziro. Paakadzoka kuti akadzoka pane mukadzi ndakambomusiya akaenda. Paakadzoka pane mukadzi. Anoda kuti ndiri mukadzi ndoda kuzomu mukadzi apo kanyorwa paiti ndiri mukadzi 2019. Akadzoka pane mukadzi. Samukadzi wanotaura ndikupi mukadzi kana pamakanditsvagira mukadzi wano nditoenda handikudze ndotora mukadzi. Sorry mama. Ndinchitodaro last year handina kana bonde raanondipa last year mama. Hatomboni shindirwe. Last year mama. Hatoziva kuti ndiri mukadzi wako. Sikambira kutadza neye kutaura kuti anova mukadzi. Mama. Amai. Kamusoro imam. Ine ndiri muzukuru wevanhu ava. Ndofunga ndakatonga dare rekutanga ava vachizouya ava mukoma wangu ava. Ndakatonga ini ndine vamwe vazukuruwo vakati wandei. Ndine vamwe anana mukoma wangu nevamwe vaning'ina vangu nevamwe vaning'ina vake iyeyu vakanga varipo. Nemadzitezvara akanga aripo asi kuziva kuti nhasi varipo here nemadzitezvara iwayo akanga aripo. Namunyayi vakasanganisa vanhu vakanga varipo. Tati taure nyaya dzavo sekuru vachiratidza kuti vari kurwadziwa maningi kana kuti vakaoma maningi kune zvavakaitwa naambuya. Sekuru vava kuchibvunzwa nemunyayi uye kuti gwasha vanhu ndione masimba ese toita sei. Gwasha vanhu akangoti kune muzukuru wake ita zvandakuudza. Muzukuru Nhokwara akasimuka negupuro raakanga anzi ape ambuya achibva avapa. Achingovapa achipa munyayi. Munyayi akachema musodzi kuti nini handiuye kuzoparadzanisa, handiparadzanise dzimbo dzevanhu. Asi ambuya vakasimuka kupfugama kuti maita basa mudzingidzi. Maita basa mudzingidzi. Vesa uzukuru vanga varipo tikakahadzika kuti ko chirudziko chiri kuitwa naambuya. Isi tototi tichazovabasirawo. Zvisinei nyaya yakaenderera mberi. Ambuya ava vakatongwa naatete vavo nanzvadzi yavo nemunyayi vakanga varipo. Hanzi hatitarisire unhu hwakadai so. Ungadai wakumbira ruregerero. Ngati tesi handakatotarisirawo kuti ambuya pamuchapfugama wakumbira ruregerero tokubatsirai kusvitsa ruregerero kuna sekuru. Asi ambuya vakaramba vakagara. Kusvika takataura natete hanzvadzi yababa wavo kuti tete imbobudai nemwana wenyu uyu. Munomuudza zvaari kufanira kuita, maybe haasi kuzvinzwisisa munomba makazara vanhu. Ana atete vacho vanhu vechikuru ndofunga nhasi avapo. Kusimuka kuti vabude panze kwakavatorera nguva. Asi iye semunhu achine ropa rekumhanya akakasika kubuda. Achibuda haana kuenda kunomirira tete wake. Akabuda kumhanyira kuna nababa vake vakanga vakagarawo chenhambwe. Ino ndakabudawo futi ndichinge ndiri kuenda kuchimbuzi. Kuchimbuzi ikoko ndokudhuze nekwavakanga vakagara madzitezvake. Akabva angosvikawo kuna nababa vake akati ndapiwa gupuro. Ivo vakabva vachitotaurawo kudaro ndichitonzwa kuti rudo harumanikidzwe. Tingadai tasoenda kudhara tichiri kuitei panapa. Chii chaari kuramba achimanikidzira. Rudo harinyengetedzwe. Inini pandakazodzokera mumba ndakavaudza ndikati vakanga varumba vaya. Hapasina zvokuti tichaita madare mairi. Dare redu ratoo-1 nekuti zvatiri kutaura muno mune zvekutaurwa panze chitongoti chinhu-1. Saka vari panze vachino ndavapinda. Ichokwadi vakanga vari panze madzitezvara vakadaidzwa vakapinda. Muroora haana kusikoratidza zvatakanga tamuudza zviye kuti enda unokumbira ruregerero. Chiuya kukumbira ruregerero tikokubatsira. Akatosvika nekusikochachamara kuratidza kuti aane simba hombe chaizvo kuti pano handibve. Pano panoti inini panapa. Panapa ndakagarira mwana wangu panapa guva rangu inini neatete. Ko ndizvo here zvatati muende munoita panze. Ininiwo ndambosara ndichiti nemakumbo. Asi izvi ndo zvaanorangana nana baba panze. Shuwa ana baba vaya vauya zvikanzi
Gwasha vanhu kana wane mumwe mukadzi hazvirambizwi unotaura mwana wangu chaakaita aisosera danga ndokunonzi kusosera danga kwaaita ikoko inini ndakabva ndasimuka paindika neasekuru atezvana muri kuti chiiko mukati kusosera danga uchikuvadza munhu here kukuvadza kako akatoita munhu hanzi pakwedu zvinobvumirwa izvozvo kuti munhu unokwanisa kusosera danga ukaona kuti bhuru rako riri kujamba danga tobva tapesana pepa tobva tichitanga kukakavadzana inini natezvaravai inini nakutezvaravai tichikakavadzana kusvika tezvaravai vakati kuna gwasha vanhu kuzviona here zvavari kuitwa nevazukuru vako vazukuru vako vari kukuparira ndikati nhasi ndini gwasha vanhu vacho kana achiripa ndini wacho wakare ndivo amai vangu saka kana vakakuvadzwa vakaremara totiishwa munhu ari kusosera danga zviriko here izvozvo kusvika tezvaravai ndobva vakachizodzikama vamunzwa zvakandichitaura isu sevazukuru ndobva vachizoudza mwana wavo kuti chikumbira ruregerero mwana ndokuzosimbuka kwakuenda kuna sekuru kuna ndiri kukumbira ruregerero ndikamudzora inini kuti dzoka ikoko ko ndodarira ngaititaure newe here nguva rese handinguva yese tikutaura nesu isusu vazukuru uya ukumbira ruregerero ndobva adzoka paplatform patanga tiri isusu vazukuru ndobva asi kukumbira ruregerero ndikati naigoko asiri zvere zvanaachitaura kubvira kare neatete asisiri zvere zvanaachitaura kubva kare zvinochiona imanje marebesa nyaya zvichatedza kunzwikwa zvichatedza kutambirwa nasekuru asi ndo nyaya yatanjingotaura kare ndakachizoenda inini hangu ini ndini ndakatungamira pamberi pasekuru ndikati sekuru chimbovapai mukana sekutaura kwavaita kuti ndokumbira ruregerero vachizotaura ana baba vavo vapo chimboteererai kuti zvinombosiita here asekuru vakaramba vachindiudza vakati muzukuru ini ndangowo murume pasina ndakakuvadzwa naambuya ako ava ndo nyaya iripo tiri kuita kuti zvamukutaura zvekungamba nenyaya hombe ndepekuti uyu paakaisirwa sematangiro atakaita palast dan adzimai achino achibvuma kuti inini ndakaita se zveshuwa ndakatora chipfeko chemukati ndikaenda nacho ndikazotirasa tofunga ndo pakabva parasa murume trust nemukadzi kuti zvandakambotorerwa chipfeko kumangwana zvinozoita sei saka hanzi chakatamba ndo chakaita sei chakachenjedza saka mangwana isusu takazoti egerai tiite kuti ana taita sabhuku ainzi sabhuku wevillage eni takati ana tezvo rakaita sei vauya vachinzwa zvinenge zvichitaura vana nekuti pamberi pedare mwana akabvuma kuti aiwa inini ndakatora chipfeko chemurume zvoti dai anga akaramba tingadai takati wakurambira wakunyepera mukadzi but akabvuma akatoti ndachikumbira but chinenge chakatanga ndo chinenge chakachenjedza iwoyo mudare techiti uroi unenge wakaita se wakashandiswa pamwe kudzinza kwavo zveshuwa vanogona kudaro vachiti kuprotecta kana iwo munhu unongoita kuti aiprotecta but hauprotecte uchishandisa uroi munhu ngodananai zviri natural kana muchiramba morambana zviri pasina zvipomhero kuti dai uyo akutoti dai pasina zvezvipfeko akuramba totishamwana nyatsotaura zvine zvauri kurambira mukadzi saka kana tezvara tista takakushedza kuti munzwe taraitizi pamusoro imambo pamusoro imakukuta edari ini ndiri hanzvadzi yana memans saka ndinoda kuti ndingamirisa tezvara yamutoa tezvara nyaya ndeyekuti musona mukwashara pamumwe wake akazara neutsinga pakutaura chokwadi vese vauya vari kutaura zvavo zvavari kutaura asi chokwadi ndeyekuti pane hanzvadzi yangu mabatiro acho anomuita andosiririsa tikataura ndiri nhambo yaanofamba zuva nezuva asienda kubasa but iri mukwasha ane motikari chifambisa anomusiya pamwe
iye anofamba makilomita zvakawanda anotsvaga bhazi achienda kwana everyday nearly $4 ndakakuti $8 pazuva saanoshandisa pakutotoziva nyaya iyi pakutanga pacho mukwasha akatuma vanhu nepropati zvese angomuka atuma vanhu kufanira kuti vemuvillage nei vahaya akatora midziyo yese akanosveta kumba isitobva kuchitogara kuchitukuzi anotezvera kuti ndoko akanosiya zvinhu hapana chado yakafamba kana tumwe nekuti mukadzi akazidi kukanganisa pakati hatina kunzwa tikangona midziyo yadese yauya pakedi pavadhaba zvinhu tosvika kuzozviisa pakedi nekuenda handiti sisi tinofonerwa hatadzi hakuna mafuta hakuna chii hapana chaanosia kana kumba chaicho haitese haasikuwanika tafura neko titikuza kuti vane about 3 months 2 months vasingauye taanouya kuyozviona vanhu obva tese obva abuda hanzi ari kugara kumba kwacho kwamai vacho varapa saka tikuza kuti pamamai vacho pamotozanzi vandokakadho vakatsvagira mukwasha wedu mukadzi vanoona taitese arore vachiti iwo mukazediwa wakaita naye vana 3 nemamisikereji 2 to make it 5 akuonekwa sesiri chiu nekuda kweincident yakaitika kawanda hapana munhu asikakanganisa handisi zvechipfeko chakuchango zvangonekwa kunge honzeri yekuti abati handazi yangu mabatiro amuri kuita hasisi pacho ndadati paoneseseka tiri kupanzvaza kutotaura ndambonivavasavataura pamusoro emugwapasi pamusoro redare zvinhu zvinosuwisa kunzwa nyaya dzakadai semukati medzi handinyora atezvaro kuti munotenda pamberi pedare kuti mwana wenyu akaita zvinhu zvakaipa zvakadaro dai mei muri matezvaro muri mubhutsu dzemukwasha makanzwara nhasi unodai mei muri papi nokuti mwana umwe munhu zvichiitwa nemwana wenyu kuzorwadziwa nhasi kurusvika mukwasha kusiya uyu ari kusiya mhondi yake kuti ndikaitakurei sei iyo yakandisvisa apa imi muchiti ndio tsika dzenyu dzokusosera danga kuti bhuru risapoya atezvara ndaikumbirisa kuti mugogona kubatsira mwana wenyu agoita mwana chai agoziva mafambiro mushonga wakaipa mushonga usiro rudo kunzwanana ndo rudo zvabvira kuparidzwa pokutanga usagadzire murume hanzvadzi nhasi uno unobva pano murume haana chirwere wamusiwa musosa mangwana kwaunoenda mwari ari kutongera zvakaoma naye waenda tenda unatombere ndataura mbotaura kuti pamusoro eradare ndoda kuti nditaure pataurwa natezvara pavati mukwasha nehutsinye ndinobvunza kuna tezvara kuti pamuri kuti hutsinye kubva kokutanga here vachienda vese kutauni kana kuti hutsinye woma kutaura ndipo paitika nyaya pakutaura nasekunzi handisisiri munhu ndopatangira paunzi hutsinye apa ndoziva kuti pari kuti ane hutsinye mukwasha kuti mumba hamuna chikafu dai ndikumbira kuti ambuya vataura kuti mumba hamuye makatonere shuga sipo sauti zvese kana kuti vakuchiona ipapa parunzi mukwasha agara kumba kwamai nokuti mukwasha kugara kumba kwamai akushava upenyu hwake amenotezvara kubvunzo wabvunzwa iyoyo kuti pamati hutsinye nomwana kwegagara kuti hutsinye hwakanyanya kuipa ndeupi hwokuroya munhu nehwekuregedza mukadzi achifamba ndokuti huri nani hutsinye hutsinye watitwa ndezvanezvavo ndekuti chikafu chaicho mumbangu tafura nepo uye anenge handindifonera tikushuvisa
kuti mumba ndine zvandakati pasi pehandina zvokubikisa chacho hamuna akabuda chakuita kuuya kuzoona vanhu obva abuda Ameno zvataurwa kuri chi ndimuzukuru zvataurwa nemuzukuru zvekuti makatonzi mari aivatongobvunza muzukuru wacho wati kune makatonzi shuga musipo mafuta zvese zviripo sekuru atotenga. Alright, amena anamai kuri decide one. Tanzwa kuti decide one. Isusu zvoungana ndichakadare ndataura chinosunudza munhu ari kuita sei ari kutaura kana mimuri wekusaidi ngotaura itinzi imimi anamai because tinenge vataita kuti tiri kuita but ndati anosimudza maoko isati kakusumudze makango vamwe muri vateereri vamwe ivo vasina vamwe kana pane vari kutaura imimi anamai taurai nokuti tinotodo vari independent taura nyama Amsorera isu nyaya dzatakakunzwa tiri vatsvanana. Pandikuda kubvunza ndepekuti ava baba ava vakaziva sei kuti havasi kumuka kumoka. Kumba here kuna amai ava kana kuti kugirofrendi kwavasiri kumuka ndikupi. mubvunzo wakanaka. Ndinoda amai mukabvunzwa murume wese vari muno. Pane nguva yekuti murume chero akagara kudai chero akarara ningo yake inosumuka. Bvunzai varume kunze kwedza chaipo ningo yako ndosumuka. aiwa vanopindira munhu hanzi wakazoona here kumukadzi wako zvichiramba kuita ndezvanda kunzwa kuti kumba kwavo dzakaramba here Zvakatoramba. Ndobaba tingapedze pane hatisi kuti tiri kusapota kana kuti chii amboti teidati vanhu pamunenge kunyange nyaya yedu inowanda besides kuti muri vakadzi kana kuti chii kana kuti muri varume teida kuti terire nyaya pane nyaya pari amai ava palast dare vakabvuma kuti vakatora nyonzi chii andawe yemurume wavo vakaenda nayo hamino kwavaiti kuhararere kwavakabve vanoiningirina vachiti vakanga vafurirwa nevamwe vavo vekupi vekubasa ivo vanoti havana zvavakaita sei zvavakaita vakazonairasa muteereti saka uyu ndo paakabva ati nokuda kwaizvozvo ndo zvinhu zvakapasimba rokuita sei ndinoda muri kunzwa paipenanitaura kuti dai amai avasina kubvuma kufurirwa pane nyaya pekuti uyu kunyange pasina kuti wakana uroyi nenyaya yekuti vakatokotora ndawe yake vakaenda nayo ndombane simba rake rokuti ndakaita sei ndakakuwadzwa even kana kuti zvakataura kuti kutiraya kana kuita sei anogona kuti ndakatiraya kana handina nekuti angobvesa neizvozvo and dai amai avasina ndosati kuti dai vakabva vazvibvuma pamberi pedare ndo pane nyaya hatisusu toda kutarisa nyaya yokuti amai vakaita mistake yokuti vakafunga vakanga vafurirwa kumabasa kuti roya ichi murume ndokuti zvimwe zviita sei but vakazokurumidza kugaya but kuti zvichizwa chokwadi kune munhu hazvina kuitika kana kuti bhozi yari kuti zvisati kakuti pana akasununguka here tibvona kuti yakaita sei saka zvese zvizvo zvinhu zvinoita sei zvinonetsa nokuti uyu ari kutotaura kuti chii ndozviripo but isusu chadada kunzwa pane vanhu vairava way forward nokuti muzukuru ari kutaura atotara ndakati amai kumbirai regerere vakanga vabvuma ende mandinzi vachivabvunza kuti zvakataura vakati zvese zvaari kutaura chii asi ndakazoramba nekuda kwechii kwokuti akambenge achirambira ningirine vakachitaura handiti saka isusu chatinongoda ndikuziva kuti saka way forward toita sei ndadabvunza amai kuti murume muchiri kuita sei vakati homu ndikuita sei but ndofunga pane pavo pokuti tinenge tati takadati timanikidzire rudo pane zvimwe zvinhu zvekuti tinogona zvinozopedzera zvazoita sei zvaitika tinofanira kuzviavhoida izvozvo maona
Pane musoro wenyaya kanyaya yechipfeko chakaitwa sei handiti ndikubva zvanzi mazitezvara vekumukadzi vakatosapota kuti zviriko kwavo kureva kuti chiitiko ichi hachizi cheshamwari dzekubasa chete chiitiko cherudzi handitika zvino zvatingatokumbira munomu kuti rudo sekuda kwamuri kuita murume wenyu mimi handiti kurapanura murume sezvinhu zvamakabvuma kuti zvechikwata zvakaitika ende munotoziva kwazvakatangira saka isu tiri kukumbirira kurapanura chi handiti rudo rwe rutanga basa runototanga nekuti chakasunga chiri kutokonzera kuti murume asundurika rutoziva kuti hapana chandiri kugona kuita pano saka hatisununguranei chete toziva kuti vanosunga vakadzi asi munhu anogona kusunungurwa munotaura kuti muri kudei kuti zviita sei zvinogona kubatsiriswa munhu osunungurwa upenyu hotanga utsva mazvitaurari rega nditaure ndichiti pamwe zvinogona kuti zvinetse patauro zvakawanda asi nyaya iri kungotenderera kuti mukadzi akaita mistake ende akatotadza tinobvuma ipapo but mukadzi imba yakanoida tingataure zvese tingaite zvese murume of course akaitwa izvozvo but zvaakuendera pavari vari two kuti vanodanana here kusvika papi uye kuti murume ane kuregerereka kuti haana but ngatirege kuhwanda tichiti ndakasungwa handichakwanise kudai maybe akasungwa hake but chatinodira inyaya yehealth yevana vana vakakosha vanhu trial by means kuita sei kugadzisa zvinhu kuti zvifambe pavakadai pavakaenda vakadai vakagadzisa zvinhu but chiri kuitika ndechekuti pane distance havana communication vanava mukadzi anoenda kubasa dzimweni dzenguva anenge asina chaanacho kutaura chokwadi anoenda kubasa kwangu every week ndinomupa mari yebus fare which is chandiri kuda ndechekuti imba yake imire chandakatotoenda ndechekuti akatotadza but haana kuti agive up nemba yake akaramba achiti sorry but zvaakuda murume wacho kana zvichitendera abvume kana zvaramba but zvakatanga vari two ndo vanoziva saka tiri kukumbirawo kuti vaoda decision nekupfurikidza nevana vofuti vachivatarisa ochatinokoshesa kuti vana vaite vaone health yakakwana tinogona kuramba nhasa vana vanotanga kurambira nhasa vanoti vatadzana so vanozodzokera nehoseri hanzvadzi yedu yakanombodaro yaenda kunogara samwe vatati gaigara nevana vana vachengeteke but mukwasho wedu akatera akati mhuri yangu tinoida musi unopfuta akatera akati mhuri yangu tinoida saka isusu saratezvara tinotera all by means kuti chi vave neupenyu hunotoita sei ini ndaitawa chiwo zvangu pekutanga chinoda vane family yavo yakanaka but ndo zvatinoda zvirambe but kana zvaramba hatikwanisi kuzvimanikidza but mistake yakaita nanzva dzedu neso takaikondema but kwete kuti kumba kwedu ndo zvatinoita hatidaro tinototenda kuna mwari chaizvo masimba ose zviri kutaurwa inyaya yesapoti iripo chete yekuti vanhu vada kutosvika pakutaura mashoko asiriwo but vanhu two ndo vanozivana nyaya dzerudo full stop ngatimire ipapo then kana murume asingade mukadzi kana vasingachadana vari two ngavabudane pachokwadi pachena kwete kuramba vachitenderera kuti hachadana mangwana vanodzokerana futi ende we are involved tisi tiri involved mwanasikana haana upenyu right now izvezvi ndinomuchengeti handisi kuti ndiro zvandinofanira kuita but chandiri kuvavarira ndechekuti vave vane upenyu unofadza upenyu uri health ndozvatinoda kutosvika ipapo zvakutaura mashoko ekuvaka ini chatinoda osa kukutaura ini pamusoro ikachira pamusoro idare rimwe munomu mauya kuzoti vanhu muyananiswe kana chiri chokwadi hanzvadzi chekuti murume wako wakamusunga kuti imba yenyu imire izvawadzokera
kwawakapiwa kana ungave mushonga kana ingave mhiko kana chingave ichi usunungure murume wako. Kana wamusunungura ini ndinotarisira kuti pamwe imba yenyu inogona kudzokera pakare. Ndatenga. Taura tiandana mtataura. Umoida kuti Pamsoro. Ndanoda kutaura kuti zvazotaurwa nababa una saka navataura kudai. Takudzoka kune mwantu. Mimi ndimi matunganidza tese tiri panapa. Alright, taurai tisi. Kukumbirisa hangu kune mwana wangu yari apa musikana uyu ndiye handanyanya kusumukira. Wanga waita rombo rakanaka nekuti murume wako ezvezvo ari kutizira achienda kuna amai vake pamusoro pechiitiko chawakaita nekuti nyaya yechitauro ndakange ndiri muno. Chinhu chakaomarara kuti munhu uzove padhuze dhuze nemudiwa wako iwe wangotora chiro chakaita saichocho. Ndave ndiri pano uchitaura kuti zvechokwadi chipfeko chomurume wako hauna kuda kukoshesa murume wako asi wakanomuyanika parodhi. Nhasi unokunyanga usina chawakagona kuita pazviri waifanwa kundozvitoti pane murume wako enda kuna amwene vako mumba muri kupinda murume wako ndokunge usina chawakaita nekuti murume wako ezvinezvi ari kuitira upenyu hwake zvakafanana newe ukanzi waitirwa chimwe chinhu. Munhu nyangwe anga ari murume wako woruda haukwanisi kuzoenda uri padhuze dhuze naye. Saka murume wako kana ari kutizira kuna amwene vako iwewe kana uine chido unoenda kuna amwene vako pari kurara murume wako orarapo ndokunge usina chawakaita. Chimwe chinhu chandiri kuona unongori munhu utofunga ari rude wokuti hausi kukwanisa kuti sori sekupiwa kurutaurwa nevazukuru ava vanhu ava vari kuakura avapenge. Asi iwewe dzimweni dzenguva unotori nechimwe chinhu chikukupa ustaboni wokuti imba yako igone chete kuita sei kuparadzika. Vamwe vakangwara vanomhanya kusaiti vachinobatsirwa dambudziko remukati memba remhuri rogadzikwa pasi. Saka rudo rwako nemurume wako ive pasi petsoka dzake ugomuremekedza. Ukanorara mumba maame ake maari kurara anotokubata kana ane chidokwa dokwa chemukadzi pasina kusunga kwaunenge wakamuita. Chimwe chandaona ndatarati mambo wachipedzisa. Chimwe chandaona ndekuti pamunenge muchinetsana ana mai vari munhamo. Mwana amwenda mwana komana amwenda paamai chete. Anotokonza amai. Amai hapana pavakazorasa mwana wavo. Izvozvo ndozvo zvatinogona kuita sei. Tivapemani ndini tikaita sei. But chatangokumbira kune vanhu mambo vasati vapendera. Mudzimai ati murume ndiri kumuda. Murume sezvaravataura zvakanaka kuti hanzi mukange chitumu chimbotorana muchidaidai muchizoningirira. Wezi chinozoitika ndekuti pamwe pane gona pane vafuriri vanenge vachifurira zvozoti kana zvazoningirikina wazogaya manje pamwe ningirini yauya wobva wafunga mudzimai wako wakunotsembera kuti vanhu vaivai kuti ningirikine muzukuru wangu kana kuti sekuru wangu kana kuti bamunini wangu ndo vaindifurira kuti kuita sei. Ona isusu chatakuda pano ndechekuti taada kupedza nyaya. Munhu wakamangara mukadzi ataura pake iwo wauchitaura pako. Mukadzi atainini murume wangu ndomuda. Musuyeyo ndakabva nditakakutaura kuti uchienda muri mese somunonzwa kuti zvamune munowirirana makazopedza masiyana kuti mukadzi akatomboenda asi makazotakurana maazotakurana takatotaturana pagedhi penyako mambo pane pandakamboenda pane munhu wandaida kuona ndakudzoka muno ndakataura kupfuura kuti aramba kupira motikari. Ndakatodzoka akaramba kupira motikari. Ndakatodzoka muno ndakataura kuti aramba kupira motikari. Ndakatozozunza mota tangu ndinopakazombisa mota kuti akuda kupira motikari. wairi zvisinei taari nyaya nyiperi ada kuipedzisa. Sorry mambo, ndoda kuwedzera hangu muchizovhara zvenyu. Ava vangaite vana vadiki mazite zvara auya nhasi. Ndikutarisa chokwadi. ayo wakadaro so taura Saka vakati vanhu vakati zvandinoda kutaura mazvinzwa.
ini nyaya yandoda kutaura ndeyekuti mazitezvana aripo nhasi haasiriwo andakambogara nawo dare. Mazitezvana andakagara nawo dare akagutsikana kuti zvaitwa nemwana wavo ari kusosera danga ndizvo here. Ini mati saka ndibvunza usiri zvere. Vakadaro baba venyu vakanga varipo. Bvunzai kana titi. Vanouya vamwe vanenge vasingauri vanotaura zvakandirwadza ndimudamiririra gogo vangu kuda kupfuura ipapo zvinoitika kuti vamwe vanatezara pane vanovaka pane vanoparadza. Zvino kana taapa isina kuda kubva kuvanhu vaviri nokuti anatezara vakadaro vati havapo dai vari varikotakuwabvunza nayani apa mundotaura kusosera chii chinonzi kusosera zvino havapo. Saka watauro zvakanzwa vanzadzi yacho iwe mkwasha newe murume ndewako makadera muri vairi ava natezera vanozopinda kuti ndevakaidza kupfuma ava zvikuru varipo utogadzirisa toda kuti nzwa kuti iwe murume mukadzi chikumbuda here ko zvakaitwa zvoda zviperesa anomugadzirisa anomusunungura aiwa ari kusunungura ini ndiri munhu wechivanhu kai ndeda ndinyaka kuudza chinoitika dawo uri munhu wakangwara zvatakatora musi uyu wakabva pano mukadzi wako wakanonota zvii zviri kuitika mumba wagara nemukadzi wako komachiti ndine svondo nemasondo akati hapana zviri kuitika dai zvinezvi tiri kudi zvinhu zvakachena ndakuti inogara nemukadzi wako nokuti pachivanhu chaiwanikwa izvozvo hakuna mwange inokutoti nyota zvakarizva unondidzokera mukadzi wako waenda mukadzi wako unozoona zviri kuramba here pamwe kana zvichizoitika undokonozobhirwa kuti mukadzi pamwe akandisungana ndika ndakuenda kumuzi unoramba kwaari zvoita tinosvika mangwana ine adzimai murume wenyari kuti hatichakudai hamena anatezvaro mukuzvinza vazi kutaura mukwasha wenyu ari kuti mwana wenyu handichaita sei handichamuda vari kuti nhurini hachata mwana wenyu hamene mukuzvinzwa mari saka takakuta takakushedzai kuitira kuti munobva mareza zvamunenge maita sezvamuri kutaura nokuti mukwata hana kuroora shamwari angaona kuroora saka takashedzanani anatezvara kuti kana uchinge watewo warambisi washingire kuti hauchada anatezvara anobva taura kuti nini takuda chi hapana munhu hagozi kudari nyaya iyo inokutaura iyo imwe yakataurwa district court kuchitungisa amai aya vakati vanoda kugara pamwe chete nevana vavo vachienda kubasa vakanzi taurai mari yenyu yamuri kuda ndo yavanopiwa mazvese emaintenance. Saka mari iyoyo yavakapiwa iyoyo vakaudzwa futi kunzi kana yashoma endai munorequesta kuti mari yenyu iwedzerwe mugare nevana venyu kwamunoda. Vakapiwa mari yaityisa kubvira 2019 kusvika izvino zvaisisina zvayo kwavo. Saka vakanzowedzerwa mari yenyu mugare kwamunoda nevana venyu. Novona kusvika mangwana kana munouya otherwise kama sabu wada asina kuya kama jato alito kuti mugare imo endekenda sabu mbau yana totaura zvese zvirudi zvibiti
saka sabwana kuru pamusoro economy ndanoda kubatsira hama yangu ndichiti zvauri kutaurirwa zviri kuita sezvinoita nezvakaoma zvokuti kuti uite zvako way forward kuti uite move out kana kuti uite shift uchiri mwana mudiki shamwari hakuna kwauchararama kwemakore amangani nesaizi yako iyi chenjera kuti uchazodzoka muno futi wakunzi wabatwa nechikomba uri pamusha pevaridzi zvanga zvakanaka chose kuti unoita upenyu hwako ihwohwo uri paunenge uri pasina munhu achakufudza zvakanaka chose kuti hama dzako idzikaidzi dzigokutaura kuti tikupa chikafu kana tiri kuzokudai uri pauri free pane kuzoya futi vanhu iva vakukusvereredza kuti wakamborambira paipa ichinoda kuchengeta vana vangu ndiri pamusha paridzi wazobatwawo nechikomba mumusha mevanhu uchiri mwana mudiki shamwari taga dzimwe pfungwa dzekuita inini ndachingirira ndiri pamusha uyu chikomba ndotichandibata nechikomba ndotichandibvisa ndiri pamusha ndavavarira unge ndiri pamusha pane vana vangu ozvanakungirisa pamusoro echakambi aida kutaura pamusoro pambi yangu avo tatoziva kugara kwomukadzi pamusha kugarira murume wake zvokuti vana vangu zvazvisenze zvachose zvita zvazvinobatsira hatichazvichicha vangavarira kutorara vachikuti pamusha pangu pamudiki kuti panenge pane zviripo mungamboriserwa munomu hapana zvazvinobatsira hapa zvachose tikatraya zvese zvokuti mugare pane murume wenyu uchidanana nemurume wenyu kuti muye magwasha ano vakaika iye murume wenyu havana kunge havana painyu vakaika murume wenyu ari parapa zvino kuti tikatraya isu sevazukuru kuti mugare sechi munzwana nemurume wenyu kuti muwana magariro echi magwasha ano vachimunhu zvino zvakaramba abuya zvakaramba zvachose izvongozviziva vataura pamberi pedare kuti zvoti tikatraya zvese zvakaramba zvino haziti zvamunchivari pamusha pangu pamusha munenge muchigodei hapa chikinauyaudakari pa kana mimi abana sekuru kana bakabatsana na kuti gagare papo amunoona chini kana ndoto kuti zvite ngozi kana zvona yawo zvikasazodini ini kusekuru kuta zvino ya sekuru vaitipisa ndizvo nditoro kupesera chakamira tauro kokupedzisira chakamedzi ngakokupedzisira ngakupedzisa kuti zvo avasekura ndaida kuti zosekura ava vakachitaura zvekuti ane utsinye wese wachitaura kuti ndasekura ava ndeproblem yanga yapo vanhu vaigara zvakanaka pavanga vachidanana kana pane problem yanga yapo yaikodzana neazazi yavo ndiwo yakachikonzera zvavasatakuza kutaundi kana kunge anenyimwe chikafu ndandokupira ndechekuti ine ndakamira satezvaka kuti mwana wedu adzoke just like that munhu akamuitira total 5 mwana ungomunzi zvakaoma zvikatitei mwoyo wemunhukadzi kuti aiwa move out wakashanda for 5 ana umakore makani ungonzi asina kuroora for that matter ungonzi mapedza ndopandikidakuii hatikutaura kuti gazi unaudi usina chamapfuwa pamwe ndozvikuitawo kuti iye hagoni usina kuroora chamwana iwo chinotsvaga kuti ini ndiitamusa mupfuma wako wotsvaga zvekutana ati wabvisa izvo aiwa unosungwa nai pamusoro ndikubvuma kuti kune ndikubvuma kuti kune jeredzwa hatisingozorambe izvozvo kuti pane vana vangu vari kupakata ndikubvuma asi jeredzwa rana ndakachanjwa rakati jeredzwa ndichagara nemukadzi kusvika upenyu hwedu waguma hapana kwanichanzi ndinoti nhasi ndonzi ndibhadhare jeredzwa rese remunhu wandakusena naye
chikumbiro changu nevamiriro anenge akaita zvinhu hapana panchagona kuti ndinoti zvese ndaiti ari kumbakawo zvavo zvinhu chese asi mukaenda kumbakawo zvinhuudza 21 days dzachezopa 21 days zozo munotora ndine zvandinoenda nazvo ari kupi ari kumbakawo akafari musha mangu zvinomudii akaona zvinomwana ari musha mangu zvinomudii mombe dzacho tokupai 5 dzacho tokupai mombe dzacho 5 zvopera less than inouya mombe 5 munhu anofira musha medu mangu dzinouya mangu order vabereki vataure 1-1 order pamusoro mangu ndaikumbira kuzopuwa mombe dzemudanga kana mani mombe dzedanga imombe shanu ivo kana vati hatina mombe tine mari kungamubvunza wangandibvunzira mambo vari kuti pamombe 5 pane dzedanga tikubatsire chinoitika panonzi mombe dzedanga kana kunororwa kwesepeko vanenge vachiti 8 yehuma yechi9 ndoprobability kuti munhu anokwanisa kuzvara vana 8 saka imi makatozvara 5 pandoni 5 saka maona vachadya vese nevarunzi vasakati vari pakatatu saka tochimirira kuti imi zvena kwachati mombe ndichatibhadhara handitawirira sakawo izvo zvokuti munebva rini munoenda rini unokwanisa kubhara kuti mambo ari kwachipa 1 month ngatitotichie zvinei uyatiniri kutanga pa3 21 days apo tinenge tichiona kuti paauya mari anati hanzi namambo mutemo wavo vanopa 21 days saka pa 21 days ndei 21 days yekuita sei yekutsvaga uyu paanenge ane zvaachawana pa 21 days ndo zvaachaya nazvo apa zvichireva kuti pa 21 days ivo vanenge vachikupewo kuti mukana kuita seyo wokuti kana muchirongedza nemuchiita seyo muchirongedzawo panguva yavari kufanana yamurupuwa mukana because hapana pamabva mani nhasi ibva maita se maenda nekuti haizvo zvazviite zvakaitika asi panenguva isusu chatiri kuitira kuchengetedza upenyu hwedu
hakusi kuti tinogona kuenderera munogara asi kugara kumba usingadiwe zvinhu zvinongorwadza izvozvo president saka chikwedza kutaura mambo vati 21 days hatiziva kuti mimi muhambi ndinokwedza inonodziwana rini then mimi muhambe noti mimi kana makuti munozokwanisa kuzomuvha pambabva rini muhamaudza mambo kuti inini ndokwanisa kumuvha musi wakati kati musi wakati kuitira kuti tibva taziva kuno ndandikumbira kuti zvoni pane kubhindura kwatakabva kukoti vakati zvoni kana zvadaro paaita mapepers ekutaura vanhu varambana tinodzoka zvakare handikwanisa kubva pamba kusvikira maitaita sharing of property. kudaro mama wezi zvese kaizvozvo ndozvamunofanira kutaura kana munotapa marambana pamberi pekoti yamambo pedare ramambo zvichiva kuti zvese izvozvo mamunofanira kutozvitaura pamberi pano wesi pamajor street yamataura yanga iri nyaya protection order munofanira kubva mataura pamberi pamambo ndozvamunotaura kuti mambo tiri kurambana sati nezvinhu zvatakaita sei zvatatinazvo saka tinoita sei mataura pamberi pamambo noti mambo vane kodzero kuti ini ndosaka tati mukurambana patraditional court saka mataura zvamamakatendi zvamunazvo mashayaniswa kana mutii zvisati tambenge tati paipe modzoka next month nokuti mune manyatsogadzira manyatsonyorerana zvinhu zvese muri pamwe chete zvamuri kushiyana zvacho property ziva wekakurambana kabva pekuti mwana ndakatakura bhebhi asi mimi munoziva zvinhu zvamakatenga muri pamwe chete imimi mozoziva pane zvimwe zvenyu zvamaitenga pangasingayo mumba mune zvamaitengawo uyo ane zvaakatenga mimi musiri chete zvese izvozvo muchiwirirana ipapapa saka toita sei pamwe murume anogona dai watora propati yese handina basa nayo ndozvinoita murume chaivo tora havanzisina basa nayo noti unongosadika wakuzvitakirako zvinhu zvako patsva zvinoita futi unenge watapudza chii ndakatamura zvinhu zvake ndikaisa mubako ndakatamura zvinhu ndikaisa mubako ndakatakura zvinhu zvese zvese akaenda nezvinhu zvese vakazonodzoka zvazvo akanodzoka nezvinhu zvese kana ndikuda ndindakaendesa ndakaendesa zvinhu zvese akanotuta zvinhu zvakadzoka futi nazvo ka zvinhu zvese ndaendesa andaendesa chinhu chacho ndakasara chandanga ndakasira mumba mamune makauchi akati mwana mimi nangu imomba ndo wanchi changa ndakasira mumba zvinhu zvese zvandakamota tendesa masofa ndochinja ndakasara vachiwirirana nazvo neimba yakatosara ndoimwe yacho manje havape manje nekuti chakambere mukadzi aronzi akaona imba yako
kuti atotenga zvinhu zvakavakuzembewo pane mari yatektochirita tiri pamwechete akatenga kana ane ndandadzombowo kuti andadzadani pamari kuti ndichengete akaenda ungaenda kunoklema maintenance sei kuchazoklema mari yako ndichengetese vandasi vabhatire maintenance revo wakandikuklema mari yako yandandakachengeta usaklema maintenance aunomaia kuklema maintenance Karako basi ambuya ndatuikira vanhu mabotarapedza nyaya ndofunga zvinhu zviri pachena kaita mudoko kunikani ambuya vabvuma padati vabvunza vabvuma kuti inini zveshuwa ndakasvika imba yati yapo havanyatobvuma pamberi pedare vakataiwa ndakasvika imba yapo asi mari yakavakisa ndiyo yataita sei yataichengeta asi vakanga vasipo saka izvozvo zvokuti tinhingirine tirambe tichidzoserwa nenyaya dzekumashure nyaya iyo yapera tasvika pekubvumisira pekuti mavati ava vanobvisa mombe 5 then neimwe mari yavanozopa anatezvara ava takavati tatasvika pekuti vochitipa kuti vanosvika mazuva api vari kutipa here murikuvapa here kuti 1 days kana kuti vanouya zvekutanga zvichauya naava asi kana tongoti kusava 22 patinoita dare ava chiuya nezvinhu zvatinenge tichitarisira kuti vari kuya kuzopana tezvora wacho naipo 22 tichitarisira kuti vanenge vavanosipi pekuita sei pekugara okati ngarambe tiiti anenge asina kugutsikana nezvinenge zvatongwa namambo ikodzero yako yokuti unoenda kupi kumberi asi idzi nyaya dzenhingirikini dzekurambana nomaradzi nakuti inoti marambana pamberi pechi atema mune michato zvezvamaizonhingirikini ngangoramba tekinhingirikini atichitenderera panyaya yenhingirikini zvatoonana musa 22 kana mune zvimwe zvamutoima kana muchida kuenderera mberi asi apa tikutongo yekurambanisai tisati muri anate zvavakupfuma yavo zvisi imi vana mune zvimwewo zvamana ayo days open koti zvozvamakamboye maenda koti Mapuranga